Seguro na man. Tukundiro regere. Nini yakanga. No. Regere. Aiwa, ngine regere ndikepe. Regere nandi regere. Naiseguru. Ndikati kwenda kuna na seguru endani. Tingaregere pakadai naiseguru. Unaona zvinita mkwere. Kani muntu akajitankana akabwera kuwantu afuna tandelewa imbwa. Na kuti muntu akajitankana akabwera kuwantu matabwera mtemepo nambazo zichita. Unaona zvinoita muzunguka na mbudzi kunoberekera pane vanhu kuti ichandirwe imbwa handiti. Uyu mwana we akauya kuno kumatare nenhau idzi akatanga kutaura kuti patsanura pano pachena. Handi kureva ba kuti kana achinge apatsanura nhau idzi madziziva momurwisa kana kuti motaka chinhu chakaipa chekumutsiva kubva pakubata kwaakaita. Kana mwana achinge adaro abuda pachena zvinhu chinenge chasara kuregererwa nekupiwa dzidziso paupenyu kuti kurarama nemukugara chii chinodiwa nechinoshandiswa kuti chiitwe patsika dzedu dzechivanhu. Shanja ni maoko munhu unorarama munda noromba muda kuti makutukute zviguruguru izvozvo zvamunenge muri nazvo. Ngoda kuti ndidiko mwana wangu zvokwadi. Uchazvinonyadzisa kudai here makazara vanhu. Hazvanzi Jona, hazviwa here hazvanzi. Hazviwa here mwana uchodii naye hazvanzi. Ndiregereyo mai. Chinyarira muzukuru zoro dzako pfungwa dzako usanyanya kuzvidya moyo nekuti makafa musingazive maita sikuru. Aiwa, muzukuru. Tabhadziwa ndizvozvo. Kode makafa musina kuzviziva maita zvikansere muzukuru zvikansere dzidzisa pfungwa dzako dzigone kugamuchira muzukuru ndakabereka here wakaramba wakadzamisa pfungwa unogona kunopanda urunduza kunokuta waya kunoku uchindituka nowedzerwa masimba edu siko wakunduza kuno kune chikuno ndokuti wedzerwe masimba akune chiko kuno kushamara hayo usadaro shamara hayo mira pati mira shamara sawa mira shamara kokuno kune kokuna kucha mira pati kuno kune ndakuzati lero bana chito lero mira pati panda mira afuna nani pati asuna tawa sara pana peyo sara pana peyo wanduza kuno kwase kuno kuchitwa wezero masimba iwo akutondudza kuno garapasi banda banda samjairire banda samjairire banda wanduza kuno kuti pewa wezero masimba kuno kwatondudza kuno yo mira bana iwe Farageti mamonya Farageti ana madoni ane mota adikira safari mse adeka ndodo kuparibe shamwani yo unoduma mota kwenda ndeka ndodo kumaliwe subuka kuchoka hapo asungwa kwenda kubi hazina sekuru vaisa nenyereza amira trompu udaenda kupa paribe vampito paribe kwenda kubi unokwenda mashuro kwenda kubi ai bwana pumu Rukutumwa kwa musi kuteerera tsona sekuru. bwana pumu ai muke ile tasu ndakuona yo mbora mako ora bwana pumu ni bwana fumira amanya rwese wangwa mai mpumu wewe ai mpumu bali fumira ni mpumu ni ayeto simuto mai zese Ziri mwana mshonga hizi. paribe ana mwana jani nireone vai chachema ndiwe maka uite chama Muta
Ande mdari. Ande mdari. Ande mdari. Vara moto. Ati na sekuru vara moto yako hii. Ande. Isema phone pasa. Wakaura kawaida kutiza, mfuko tunakona kutiza. Munobina imini pa TV. Isema phone pass. Ande udana, ande. Mali ndio kabachita bali. Ala kuyembera ruboni. Ana jamu ngwe ndinizingizi. Ana jamu ngwe ndinizingizi.